kunjuzi yaida kuurayiwa nemuurayi anonzi Madeyang. Mufesi pawakasvika kumota polisi yakabva tatu kusunga because iwo uda kuurayiwa. Mufesi akabva atsamwa kuti kana ndiri ndanchida kuurayiwa munhu angada kundiuraya achanotora bhebhi rangu. Chibva chanzi one polisi chitora foni ufonere bhebhi rako unzi kuti bhebhi rako riri kupi. Achibva atanga kufonera bhebhi ako kuti bhebhi uri papi. Pataura paari ndiri pakati kanzi tora taxi izvozvo ubaye padheni umhanye padheni. Achipinda mutaxi meme akabva anoona Mufesi akutaura naJunjeva kuti ko munhu wamukutaura akaita sei. Polisi akutaura tanga akapfeka heti. Mufesi akadai akuti mai nditori mota naye izvo zvikanzi orit chita so chipa chechitaura kwauri chitipa mahindi epauri ari pakati pekutaura kuti tikuenda kwakati foni yakabva inonzi bwaya vanzi shit man vanzi demete vadzimwa polisi yakuda kutira kufona futi vayatadzi apa but vanga vane chihindi yekuti vanhu vari kuenda because bhebhi rataura apa bhebhi ranga ratotase ranga ratorohwa rabva rafenda polisi yabva yatanga kutera apa chitimu raenda kune imwe abandoned clinic waize vasvika muya Mufesi abva aburuka bhebhi richitomuka waize kudai kuona muurayi achidira mazimvura mudzidhamu because aida kutoridira akanga aoneswa kuhope kuti bhebhi ukaridira mazimvura rinobva rachinja waize ipapo waize achitozadza dhamu rake timu richitosvika waize akuenda padhuze nebhebhi akutosvika padhuze nebhebhi akutaura arisimudze bhebhi raya raanoridira muvhati bhebhi raya rakabva rati kana uchiti wakaoneswa kuhope dzako chii chimwe chawakaoneswa kuhope dzako achibva atotanga kutorangarira paipa kuti akanzi nerimwe timu usabate bhebhi ukangobata bhebhi rinobva rawaipa masini ese mubrain dzako kuti wa unobva usara usingaremembe kana chimwe chinhu kana one waize kunobatwa nenjuzi kunzi akabva atanga kuvhunduka abva atanga kutotiza achibva atanga kuita se kutobaya kudai abva aona timu rakusvika apa Mufesi waize anga akunzwa mwoyo webhebhi rakutaura nemwoyo kuti uri kupiko Junje svika mudhuze svika muchiraundi ndakuda kufa waize Mufesi akabva atomhanya because ainzwa bhebhi rake waize achitosvika